muZimbabwe hamuna mabasa, muno muZimbabwe makambani akavhara, muno muZimbabwe mune zvinhu zvakawandisa zvamunoziva kuti hazvisi kuitika, zviri kuitika zvisiri pamutemo. Tingouya kwamuri mouya motora, kana monzwa kuda kuuraya vanhu, Satani akutumai kuti ndakuda ropa, mobva mabata mbudzi dzenyu dzamakachengeta muchiuraya. Kuliend TV atibatike zvechopu-chopu. Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, mangwanani akanaka Kuliend nekuru yako, muri seiko kwamuri? Mangwanani ano ndati ndingobudisawo kurwadziwa kuri pakati pomwoyo maererano nenyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu yandakanzwa Comrade Saruwaka vachitaura. Ndakateerera audio madeko vachitaura kuti Comrades Nyoka Yemabhunu vane macases anofanira kuanzwa mumacourts anokwana kuita 4. But chinhu chakazondibata manje chandakazorwadziwa nacho ndechokuti Comrade Saruwaka vakati imwe yenyaya dzacho imwe yenyaya dzaanofanira kutongwa dzinofanira kutongerwa kuZimbabwe. Ndinoona tiine vavakidzani vasingade, vanofanira kuva vane chavanorwadziwawo nacho kana vakatarisa nyika yeZimbabwe, vanoona iri echallenge kwavari. Handizivi kuti vanorwadziwa nei kuti tifumewo kusvika pavakasvika kana kudarika, nokuti tikatarisa nyika yeSouth Africa tinoitora seimwe yenyika dziri anonzi madeveloped countries. Havade kuti tisvike ipapapa, vanotova nekamweya kokurwadziwa nesu. Kana tikatarisa vana Mudhara Mandela, vanhu vakatomboraramirawo kune dzimwe nyika, vachiona kuti vatangise revolution vari munyika mavo vaisungwa. But after that vaenda kune dzimwe nyika, vakanga vari kunyika idzodzo vaivatambira, vogara navo, vakavachengetedza semurevolutionist. But yezvino ipano pasvika mhuri yeZimbabwe, tino mumwe wedu akatizira ikoko kuSouth Africa akabatwa ariko, zvikabuda pachena kuti for sure vanhu ava vane nyaya yokungoda badzi kusunga munhu uyu nokuda kuti ari kutaurira chokwadi chiri kuitika muZimbabwe. But yezvoka nyaya dziri kutaurwa vari kudzinzwa kuti nyaya dzenhema, mhosva dziri kutaurwa vari kudzinzwa kuti mhosva dzenhema. Kunotombouya vanhu vachitiraya nepavanogona napo kuti vabhuloke matongerwe akasununguka enyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu. But chinhu chaakundirwadza ndechokuti how come government yeSouth Africa inosvika pakurega judgment yokuti Comrade Nyoka Yemabhunu vagoenda kunotongwa kuZimbabwe. Kana vaenda kunotongwa kuZimbabwe, munoona sokuti pane chinobuda here, chakanaka chinobuda. Anogonosvika umhoroswa neyo yachemical iya, mazuva 2-3 onzi warwara akafa. Tosvika rini tichingotsvaka vanhu vakashinga then vobva vaurawa? Tiri kutarisa Comrade Tsvangirai
vakangofa zvisina tsarukano. Hurumende yeSouth Africa inonditi rwadzei pakuti mugore ra2008 2008 takanga taita maelections edu tikabuda zvakanaka. Maobservers akanga auya munomu omusadhaki neworld vakauya vakabudisa chokwadi chaicho kuti varume munhu uyu akazvihunira maelections ake kubvira Comrade Tsvangirai. Vapedza kudaro vakati zvakanaka kuti titumirewo vanhu vanobva musadhaki vaende kunoona situation iri muZimbabwe kuti situation yakamira sei. Mushure mekunge vana Comrade Tsvangirai vaisa mareports ezvakanga zvichiitika munyika, vanhu vairohwa parirani yakanga yanzi inoitwa, vanhu vakanga vachirohwa, vanhu vakanga vachigurwa maoko, vamwe vachiurawa. Ndobva vati indai munoongorora. Kukatumwa former president Comrade Mbeki kuti vauye vazoongorora, vaende kuZimbabwe vazoongorora chimiro chiri muZimbabwe. Vakasvika chose kuChitungwiza General Hospital, ndokwaka kwakanyanya vanhu vakanga vakagurwa maoko, mashort sleeve nema long sleeve. Asi vakaenda vakapa fake report kuSADC kuti SADC igoendesa kuAU, AU igoendesa kuUnited Nations. Vakaendesa fake report. I still remember former president again vanonzi vaMuqande vane pamwe pavakambouya futi vakapa false report. But what happened mushure mekunge tazosara tachigwadama, maZimbabweans akaona kuti upenyu hwaoma, vakasumuka nouwandu vachienda kunyika yeSouth Africa kundotsvaga green pastures. Vasvika ikoko, vanhu vokuSouth Africa vakacreate yavanoti xenophobia. Vakaita xenophobia, vakauraya thousands and hundreds and hundreds of people of Zimbabwe. Mushure mekunge baba vavo varivo vauya kunoku vakaita kuti tisasununguka zvinhu zvisatiitira zvakanaka. Saka tinorwadziwa chose kana patinoda kusumuka pega pega, patinoda kusumuka, hurumende yeSouth Africa ndiye inotitsikirira pasi. They are not good neighbors. Havasi zvachose, because iko zvinokada kutarisa ava varipo vaRamaphosa vanoita sokuti havazivi kuti chii chiri kuitika muZimbabwe. Why are they happy to see us suffer? Yet kana tiri kuno tichitsvaka, hatisi kuuya kuzoba, takauya kuno kuzoshanda, tichiita ziya, tichishanda zvakaomarara, asi tinobatwa tichiurawa. Izvezvi mwedzi wapera kuAdhoco kwakaurawa maZimbabweans akawandisa. Hauvanzwi vachitaura sapresident wokuti ndarwadziwa, kana kutuma havo vanhu vane simbawo rokundo maforces anogona kundonunura vanhu. Vanhu vanongourawa kusvika vanouraya vacho vaneta nokuuraya. Why muchivenga vamwe venyu imi vanhu vokuSouth Africa? Why kuvenga vanhu kusvika maita vokungouraya? Asi patinechizamawo kuti tibatsirevo apa zviri lawful, tibudewo tirege kuzouya kunyika kwenyu, imi munobva matanga kutitsikirira pasi. So are you happy kuti tingouya kwamuri mouya motora? Kana monzwa kuda kuuraya vanhu, Satani akutumai kuti ndakuda ropa, mobva mabata mbudzi dzenyu dzamakachengeta muchiuraya. We are not happy with you
government yeSouth Africa. No matter kuti hatinei, regardless that we are in South Africa. For now tiri muno muSouth Africa, tiri kushanda tiri muno, but we are not happy with you as the government of South Africa, because you are letting us down nezvinhu zvamunonyatsokuona. Chii chamusingazivi imi kuti chinhu muno muZimbabwe, vanhu vari kutambura muno muZimbabwe, hamuna mabasa muno muZimbabwe, makambanizi akavhara muno muZimbabwe. Mune zvinhu zvakawandisa zvamunoziva kuti hazvisi kuitika, zviri kuitika zvisiri pamutemo. Asi kana touya tichichema kuti tibatsirewo apa, sokubatsirwa kwamakaitwawo imi nedzimwe nyika kuti mubude mukati memaoko apartheid, hamuna basa nevamwe, munofunga maipabuda iwe here imi kana deno vakanga dzisiri dzimwe nyika dzakakubatsirai? Are you very sure kuti zvinezvi munorega revolution idzi arimo mujere menyu, makamuchengeterei imomomo? Chakakuparira imi, mhosva yakakuparira iyi ndeipi? Mapapers amakamuchida akwana, zvese zvakwana, zvabuda zvapo. Why are you still keeping him mukati muchingoisa makotsi namakotsi? I don't know how to get there kwamuri, kuti ndisvike ndosvika sei kwamuri ndikuudzei message yakaita saiyo iyi. Zvinotirwadza because zvinezvi maakurega, maakuda imi vaMaramaphosa. Are you serious? Mune sure kuti maakuda kurega munyoka yemabhunu achiendeswa kuZimbabwe kwamunoziva nembiri yese yekuru, asi nemiwo munouraya kai? Apa imimi munyika menyu vanhu vanotaura zvavanoda, mutemo iwoyo muno muZimbabwe urimo, asi tiri kudzvanyirirwa. Tochiuya kwamuri semumwe baba wari panext kuti ndaakuchemera, hamudi vapoteri, muri vanhu vakaita sei? Munongouraya vanhu, munongoita basa rokuti uraya chete. Kana taakuchema kuti tisununguke tisauya kunyika kwenyu, motidzvanyirira kuti tisasumuka. Munongoda ropa here kana kuti munodei baba?